tikiti vo. Nasa tina nguva manje tinenge tichita crossover kuenda ku National Heroes Eka uko kwatiri kurangarira basa rakabatwa nemagamba enyika yeZimbabwe kubulikidza neHeroes Day Special nasi Heroes Day Holiday. Nyudza igejo ndechokupita muri kutanga nacho. Icho kwade muri yeZimbabwe rekaningoti mukumbura Mount Jarwene pamwe chete neHarare rekaningorwa dunge kusina kwechembere zvakabatana muri yeZimbabwe paka mukumbura chemukumbura chiri kuti kudini nyaya mukumbura yakamira yakadai kuna baba vane mwanakomana wavo ndokubva mwanakomana aroora ndokuita mukadzi wake aita mukadzi wake muroora kumba kwavo kandi kumusha kwavo kwakafiwa kuda kuti kwakaita nhamo vatezvara vachibva vaenda kurufu rokumba kwemuroora vari kumba kwemuroora ikoko zvikanzi ndagamuchira foni ndagamuchira runare baba nhengi anova mwana wavo kana kuti murume wako muroora kwanzi muchingopedza kuviga muchakabva mutobva muri kudiwa kumbako mudzokere kuno kuti kurwara kwakamboita mwana kwepe muprofita akambobatsira ari kudiwa ikoko vapedza kuviga ava vanongoda kufonera murume wechikonzero kana shoko richibva kuna baba rine respect kwariri kubva vachibva vataka kufamba vakakwira ndokuzodzika vadzika mukati mekufamba omu vari mukati merodhi vanoti iwo ndingangonzi kumashure ndabatwa zvikanzi nyarara vatezi vachibva vabata muroora kwakuita bonde naye vachibva vatora muroora achibva azotora pane tumataiti tunofika nemadzimai ndoto akashandisa achipukuta vafamba zvakare vachibva vabata zvakare kechitu ndobva vaita bonde naye zvikanzi muroora rega ndikuudzi nyaya yandiri kutaura panapa ndeyekuti nyaya iyi aitauri usataure wai ndichiti usataure unogona kufa iwewe 1 2 uri kuziva here kuroora kwakamboita mwana wako paya akaida kufa pepe ndini ndakanga ndazviita ukangobudisa nyaya iyo ndogona kuzviita zvakare kunokuruza mwana uyu mukadzi achibva aenda kumba ndokutora taiti iye yanga achishandisa pakupukuta tsvina dzakanga aiswa navatezvara achibva aisa mupesi aita mupesi achinosvika kumba vachingosvika nekuda kuti vakaita madays vari kurufu murume akakamirira mudzimai wake kumba murume achasvika kumba munhu akamirira mukadzi wake anoti ndakatopinda mumba tikatofana nemurume wangu sanhonga nemazuva ameno chakaitika zuva iroro achibva ati ko pese yenyu hapana zvamativikira uri kubva ikoko chiri kuri kunhamo ndokuwanikwa taiti iye yakashandiswa iyeyi chichi apa ngukwanga uchiita zvise apa ndokumboramba svikazotera kati murume rega ndikuudze but shoko randakukudza nderekuti inini pachangu ndinogona kufa kana kuti mwana wangu anogona kufa kuuya kwachaita baba muroti vanditi makatidana kuti tigouya tese nenyaya yekuti pane zvatiri kumhanyira asi baba vandibatika nokona kuita kaviri ndakakwanisa zvakare kutaura nemurume wachona ndikataura nemukadzi uyu murume uyu ari kushedzera kuti baba vangu akabata mukadzi wangu handizi kuziva kuti ndoita sei ndoenderera mberi but baba iko zvino zvemhuri weZimbabwe havasi kuonekwa pamba vanoonekwa apo neapo vakatomufungidza kuti vakanzi vakaonekwa munzvimbo yekuchimoyo kuMozambique baba vatori nemukadzi vatori nemuroora ene ndiye muroora wavo so nyaya ndotera panapa ndeyekuti baba vakabata muroora kumuita mudzimbai kumuita senge mudzimai wavo so kutaura kuno kwatiri kuti baba ava havasi kuonekwa kuti vari papi asi vakabata mukadzi wavo kumuita muroora neimwe nzira fupi zvakare mukoma KB mukati meguta reHarare mune imwe nzvimbo inove lodge pane murume anoshandira ari kwaRusapi asi anemba kuHarare kana uya muHarare akashanda basa nzvimbo iyoyo ndiyo ine lodge yaanorara kana anonoka ariko ikoko ndokuwanika mukadzi wake achibuda mulodge awana mukadzi wake achibuda mulodge ane basa rinorwadza ane basa rinorespektwa mukadzi ari kubuda mulodge ndikumuti chii wanike dhuma mukoma KB munhu wanga naye mulodge iye hanzvadzi yake mwana wababa mukuru ndobva amira hanzvadzi iye inova tsano ndokujamba jurawo ndobva yarwa pasi ndokubva yasiya mota mukadzi ndiye akasara apa ndokushedza hama dzemukadzi kuti uyai panapa hama dzemukadzi padzakauya apa vachinovhura motokari iyi vari kuona kuti vasati vapinda mukati memota vakanyatsoona kuti mota iyi tinoiziva ndiye hama iri nenge vachivhura mumota ndokuona zviripo zvakafanana nemaids nezvimwe zvakanyorwa mazita zvitori nezita rinoratidza hama yavo yekuti kumukadzi uyu iye hanzvadzi yake so mukadzi kwezvinozvo akataka kuramba but hama dzakanga dziripo dzichimubvunza vakati handizi chichaitika but mukadzi ari kuramba kuti munhu uyu wangu chero mamuona asiri wandane murume uchibvunza mubvunzo kuti alright wanga usina uyu ko panapa paloji wanga unani mudzimai ari kuti kudini hapana nyaya iri kupenduka so nyaya iyi iri kugarisika pasi nhasi
yanga ichitori nehama dzakafanana natete vanga vachiti ivo kana muchitikwanisa takasununguka kutaura tiri kurwadziwa tikabata list yekuroora kwatakaita mukadzi uyu nezvatakaona dai chamboita chikomba chekunze taiti dzimwe dzenguva chanochibhadharisa so tombota achisi chikomba chake asi tamirira kugara dare nhasi kuti tione ko kana hanzvadzi isiri iyo yaanga nayo yakatizei mukosha ndiwayo. Murume akabata mudzimai wake ari palodge asi vari kufungidzira kuti munhu wanga ari palodge ihanzvadzi. Hanzvadzi iyi mungafunge kuti ukama hwacho huri papi. Vana baba vavo ndivanoberekwa pamwe chete. KB na Bhozho tobereka vana vedu mukoma nemunira. Yes, ndivo vakawanikidzwa. Vana vedu ndivo vozowanikidzwa. Chemuharare. Regai tinzwa kuti wadiwa vateereri vanoti kudini kwa chirongwa Bhozho ngora segment part 1. Zvinonetsa baba Isabel, unenge waudzwa kuti usataurire vanhu. Upenyu hwako shoko rokuuzwa nezveupenyu kunofa zvakaoma asi zvichafamba sei kuti mukuroora apa achifamba apo uchitoziva kuti mudzimai wangu akabatwa nababa izvozvi ndiye wari kuindisisadza kana kuti izvozvi enda kumba unoudze baba zvakati iwe uri kumunda zvinoita haungadzikani okapa havana kuwirirana ava saka nyaya iyi inofanira kuenda kumapurisa uye zvakare kamuroora uyu anofanira kuti atonobatsirwa nana mazvikokota vezveutano opiwa mapirisi kana kuti mushonga unopiwa vanhu vanenge vabatwa chibharo nguva yacho isati yadarika mabesa. Ndiye nuyu zviri kunzi naba Gusto kuMozambique ana kutarisa chinhu 1 atarisa zvese 1 chibharo 2 yechibharo inoda kumapurisa inonzi yezvirwere inoda chipatara kozoita yemakuna kwa mambo. Yes, ndo zvinofanira kuitika. Hanzi kudiniko baba Isabel munofunga kuti muroora akawirirana natezvara here? Mukutaura mukoma KB kana vatongi venyaya vanotsvaga mashoko sezvaari neimwe nzira zvinokonzera kuti pafungwe kuti vaizivana inyaya yekuti haaziri akataura akazotaura nokuda kwezvanga zvaonekwa. Yes, ipapo dai zvisina kuonekwa izvi pamwe svika nhasi uno zvisina kubuda ko kana zvisina kubuda baba pese pavaona mukana vaisiya here muroora. Baba Isabel ngatimboisa vatezvara pasaidi kuti mudzimai uyu abatwa chibharo nemumwe murume wasiri vatezvara vangani vanoenda kunotaura kumba kuti ndo zvaitika? Vashoma mukoma KB kana pasina zvawanika pane shoko 1 rekuvhundutsirwa kunzi ndinokuura vanhu vanobata chibharo vese havarigi kuudza munhu kuti ndichakuuraya kana zvikabuda anoda kufa ndiani? Yes, ndo pane kuzomira vanhu vakadaro tatezvara vanoda mucheka urombwa uwo ndinonzi maita fadzwa chinyama ebingale. Yes, Ring Mashao. Tonikine meoka. Ring Mashao. Maita fadzwa chinyama Ring Mashao. Kubinga. Icho chemudzimai akabatwa ari kulodge tichazobata right hama dzakasununguka kutaura mangwana kana zvichibvira nenguva dzedu vozotaura kuti zvakafamba sei nokuda kwekuti zviri kunzi pane hanzi vana tezvara ndivo vakamboramba here kutambira mombe. Pane mashoko ari kutaurika ekuti pane kuramba kwavakamboita mukosha achine zvaida kuendesa mamwe mashoko atisati anyatsobudziwa zviri pati kuti vachiti izvo hatina kodzero kutamba because mwana wedu hatimunzwisise hatombomira kutambira zviri kunzi vana tezvara vakatomboramba kutambira pfuma kana kuti roora nekuda kwekuti vanga vasinganzwisise mafambiro emwanasikana. Saka tichazobata akave ukama tinzi kuti nyaya yacho yakamira sei. Handiti katezvara vanoda kurohwa komuroora akatobvuma kubatwa nhayi hapana kufamba mari here apo ndatya asi nyaya ngaiende kudare makuna ayo ndinonzi effect nyakasaka munhu unenge wachidzirwa handitika zvakafanana mabhinya akapinda mumba mako. Yes, anoti kaesese tipe zvakati else tiri kuita zvakati unotovapa why unoda upenyu ameno regai tizosimudzira nenyaya iyi asi nyaya muroora ngaende kunoripota kumapurisa baba vatsvagwe votomhanya kuenda kuchipatara nokuda kwekuti kapane mushonga unofanira kuti apiwe muroora uyu pane nguva inenge yakatarwa. Ichokwadi mukoma KB unevha nopamwe vatezvara vanenge vane zvirwere zvepabonde kuuraya kwaaramba kwaatya kuurawa kwekwe anogona kuzourawa nenzira yechirwere
aiwa tinotenda maita basa Zimbabwe. Baba Isabel nthawi ndozadiyana 9 minutes past 12 mangwana tinodzoka zvakare. Baba Isabel vachakurumbidza nekuda kwekuti tichazoita crossover kuRufaro Stadium uko kwatinenge tichirangarira pamwe chete nekupemberera mabasa anobatwa nemauto edu Zimbabwe Defence Forces Day mangwana. Baba Isabel pane vari kutsvaga kanhamba dzemubatsiri uya wekubhangeti chakazopinda mudare rechiya icho kwadi mukoma kepe chakazopinda muda update ndinayo muri yeZimbabwe pasina nguva asi zvakaoma zvakazoitika muri yeZimbabwe mangwana gadzirirai ndochokuti apa vanga vachibvunza namba yavo chinoti 0714 204 235 0714 204 235 imwe yacho 0781 150 770 0781 150 770 ndiyo namba yacho. Imimi munobatika pa namba vanoda kundibata muri yeZimbabwe munondibata pa namba isina chipomerwa ndati namba iyi ainyadzise iyi namba inoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndinomba ndidzo namba dzacho. Ndapota musabipa sapita Zulu po rikiti vo.